musikana ane makore 17. Ndaitozvigarirawo hangu kumusha naamai vangu. Tete vangu ndokubva vauya last year vachiti vanoda ndiende navo kumba kwavo vozonondibhadharira fees. Ndakafara chaizvo. Ivo vakuru, mapastors ekune imwe chechi handichatauri hangu zita ravo. Ndauyawo kudaro, ndakatoshamisika kuona kumba kwavo kutoriwo nevamwe vana vesangano. Vasikana ndakagara mwedzi wese ndichinzi tiri kutsvaga nzvimbo. Then mumwe musi mbva ndazonzi takukupa basa kuchechi wozorega kana tawana nzvimbo yekuchikoro. Hazvina kundibata, ndakabva ndanzi ndiite cleaner wekumatoilets. But chakandishamisa ndakanzi ndinofanirwa kutora maused pads ese ekumaladies toilets ndouya nawo kuzomapa bamukuru. Zvakandinetsa kuti vanozviitirei, zvaisandiitira hangu but ndakange ndisina option. Ndakazozivawo kuti vasikana vese vari pamba pavo ndiwo mabasa avanoita ekutora mapads akashanda vouya nawo kwamufundisi. Ndakazoshamisika kunzwa kuti musikana wandakasvika aripo akabatwa kenza yemuchibereko pasina nguva achibva ashaya. Ndobva vauya kwandiri vakanditi pese pandinenge ndaendera kunguva yangu ndaibva ndavapa mapads andinenge ndashandisa. Ndakamboda kuramba ndikaudza amai vangu vakandipopotera kuti handichengeteke. Veduwee vakatanga kutora mapads angu gore rino muna May. Ndakatanga kunzwa mudumbu ndokunobatwa kenza yemuchibereko. Handina kumbobvira ndarara nemunhu, handina mwana. Ivo vaona kuti ndakurwara vakabva vaenda neni kumusha vakanondisiira amai vangu. Kutaura kuno ndiri kurwara, ndangomirira rufu. Ko nhai tete ndakakutadzireiko? Chokwadi ndiri nherera, mondidaro. Hama dzangu ndibatsireiwo kuti ndingaporewo here o hapasisina zvapo, ndangovawo guva zvaro. I'm only 17 years old veduwee.